Tingatonga munhu wakamira here? Ah, unokuvadza munhu. Abhineri, chirega, hatichirega. Abhineri, maiwe. Vamwe vovuyavo. Mira chigare pasi. Ndakuvhura maoko nemakumbo. Iwe. Ndokumbira chii? Ndokuti ndakutya iwewe. Aiwa. Ndinouraya unzani. Ndinouraya. Aiwe, maiwe, maiwe, atigare pasi. Rega ndigare pasi. Rega ndigare. Rega ndigare pasi. Rega ndine kuna Albert uko. Rega ndine kuna Albert. Rega ndine kuna Albert. Gara pasi, gara pasi. Gara pasi ndokuregai. Gara pasi ndikuregai. Albert we. Gara pasi. Baba nyu. Gara pasi. Azapera. Enda kure. Ndokumbira kumbo. Kure. Ndokumbira kumbodhota. Ndinokumbira hangu kuti abhiasi Vhura maoko nemakumbo ndobva ndaenda kwandikuenda. Ndinaro muchititambudza mhani. Sangana nemhepo dzenyu. Aiwa, ndazvi. Magiresa anoita basa rekutora manokora ivhu pamakuva. Vachiisa munzee masiringi titambure sino kuti makauraya baba vedu. Manje apo tare Ndiona, ndimona. uyo wakagara pasi. Ndichanogara pasi. Bamba Grace avo. Avo pamuwayo wayo. Gara pasi. Ukatandura unovabata. Havachiuya tipedzerani. Vangodhota. Hakuna vanodhota, dhotera hela. Dhotera ipapo. Alright. Rega ndikumura. Dhotera ipapo, kumurai mudhotere ipapo. Asi torai Basa vauye. rekutemera nyoro panhengo dzenyu nemunofungira kuti zviri. Aiwa, ndazvinzwa. Zvinorevei? Ko kana munhu akasalenda warevei? Ndouya, rega ndiuye ikoko. Handiti. Gara zvinhu pasi. Gara sari sari ndawacha zvinhu pasi. Kuputika mazita we. Gara pasi. Ko ndogara papi? Ndaida kundogara Gara papi. pasi mudhotere ipapo. Neta nemi mhani vanhu. Mune mweya waMwari maenda kuchechi monamata Mwari. Monamata Mwari. Kudenga munoziva kuti kudenga kunei. Avo munovaregerera. Nezvamunoita mudzinza moziva. Ndinoda imi handiti